Doi. Yabani kutuni. Come here. Yewe vasikana. Imi mchungana ipa mchikana vitika ndichipesa kudya guys ndapinda mbande nzara ini. I'm okay in queen. Dine nzara ndapinda mbama manje saka ndoda ngopesa kudya imi mchungana ipapo. Ndavane nzara. Hello baby girl Samantha, how are you? How are you baby girl? Nzara kwanza guys. Musati makusenda yapori chinedoyo. Nakuti yapori chinedoyo kwa ina doyo ndokumbira yapori chinedoyo. Ndokubva nango chipo chawo ipapo. Ndokubuda. Moti ziwati no kusanzara nti. Hanzi tikulo zvima stand nokuvaka. Mastand ariko ku Zimbabwe kunokutenga stand yako wakasha. Uda kuvakigwana nemunhu. Vale kwakigwana nisha. Stand dziri kubuda Zimbabwe. Dzikabuda kuZimbabwe stand iwo ongotenga stand yako vakambijana zvisina kana pressure uchita vaka zvako. Chivaka zvako mbijana design yaunoda iwewe yaunoda design yako iwewe. Adavota ozacho zvikadii chisimba chipera noziya. Avasati vavigwa sekuri ngoni. Sekuri asati vavigwa takapa chance mapurisa ekuZimbabwe kuti ambotsvaga hama dzavo. Saka takamirira kwaiteedzewo yatidya chido. Yatidya. Chisimba chiperi. Doi. Yesikani BMK inge ndafara kukuona wangu. Muri sei husband. Doi yanga kaenda kumba kwa akashanya kumba kwa umwe mfana wangu so. Jobe kungu. Saka kumba kondo kunga vakamudzisa porridge rinodo here kana kuti zvinofamba sei ameni. Saka akangoya achiti mutibikira the one that you cook with mealie meal and you put peanut butter inside. Tikavaraza kuti porridge. Saka ndofunga yakamunakira kwaibikirwa iwo. So can take that plate with the sink. Mama, did you see my phone? Your phone? Oh, the keys for the car. Put it there. At least ndakuta maichireka niyatsogasvikanaka. Ndakuta wenye haiwa. Dando wene shara. Akan. Ndesa ndabakele. Right, chuya muwe zviri pano. Yemuwe zviri pano. Maswera sei kwasikana? Papa porridge. Okay. Maswera sei kwasikana muri right here. Aiwa tauya pana patadzoka. Mazana kudya simba. Mazana simba imi asimba gedoi. Doi asimba mazana kudya zvakanaka. Right. Ndauya guys. Maswera sei sanimona ninja ni dumela tatingatisangane pachikamu chezvara nhasi. Pati usakana pano nhasi nenyaya dzedu nhatu. Tine nyaya dzedu nhatu. Saka tinenge takagara pano. SIS MELLY Diaries Club. Yeah, that one I'm being inspired as well. Social club.
so that we help each other. Vana Madhumbe, vaya, vana chichichi, we can consider it Diary Social Club next year. That one we can consider Diary Social Club next year. Yema groceries, chet. Yema groceries. Thank you, Victoria. Right. Nyanda we anaye kutanga guys. Inya ino suisa. Inya makaya wana ma newspaper. Inya makaona ma newspaper. Inya makaona ichibuda pa H Metro. Handiti. Ye mudzimai. Kana vabereki vachinge vabuda guys vaenda kudiaspora kunoshava vawana mukana wekuti vaende kudiaspora. Unenge usatoitira vana mapepa unenge uchangoenda. Wotsvakawo munhu asarashara nevana vako guys. Munhu uyu osara achidyisa vana poison mufunge. Vana vadiki kachitaura kuti vana ndikutaura ndofunga zira rine 4 years nezira rine 8 years. Vachipiwa mutoriro vana. Punishment yavo vana vakakanganisa. Sandra vhura WhatsApp because ndandiri busy neuchu. Ne muzvanandichita saka ndambozenda kwasa kubva pandabuda paya. Saka ndaona kune message hoba sandavhurako. Saka ndichaona nyaya yacho. Saka zvakaoma guys, munhu mwana akakanganisa kana kuti akanganisa otoregwa mutoriro opiwa mwana mudiki. Asi zvisinei ndina mai vemwana pano. Anditika tonzwa zvizere kuna mai vemwana, tozombunzwa zvizere kumusikana ushu. Nokuti guys, this is uncalled for. Kana paine day rinoda kuitwa noise panhau dzevana ava dikidikara. Handimaona nevasikana vebasa. You have disappointed us. Vana Madhumbe, you have disappointed us. Kana muchiuya mutsvaga basa, munenge makateramira, muchida basa nemwoyo yenyu yese. Muchitaura zvokunzi ndinoda hamba zochengeta basa. Basa racho uriwana futi. Handimaona woteka kuti uchitanga kuti udaro. Zvisinei nda kutanga kuplay raima voice notes sandaunza mai vemwana. Ndati munzwe zviri pano. Andichina speaker riya, andichina speaker minoti riripi. Speaker minoti riri kupi. Sitongesa pa uchu. Munzwe. Right. Ndine machat ake. Ndine mauya ake. Futi ndikati 4 years vana vandanyepa. Ndofunga umwane 3, umwane 5. Pavana. Ndofunga umwane 3, umwane 5. Mai vakaenda kudiaspora. Ndoda kuti mugare maona sati namusati ndati ndamhanya. Antika. Proof ya mai yesalary yake. Vaimupa mari yake mwedzi wega wega. 120 US. Proof 120 US mwedzi wega wega. Aenda kunotora mwana. Achinotora mari yake yepay. Yatumigwa namai ava. Right. Morning, muzukuru wangu. Morning, muzukuru wangu. Morning. Zviriteka zvedu netumbo auto. Kamwe kacho ndakadhandaradza kushata. Muri kunzwa here? Ndiri toga yedu nechimbwa ichi mireni chake speaker. Speaker repa diary ziriri kupiko. Uya speaker. Kelly, where is the speaker? Ask Shakira. Oh, nami asimoti kuchembera. Pane munhu akanditi zvokwa imi SIS MELLY. SIS MELLY mazano mukuita poronga zvokuti tu. Ndikati kuchembera ndozvakunoita wedwe. Kuchembera ndozvakunoita. Unotoona zvikangamwa zvimwe zvinhu. Mufunge iwe ndi kutsvaka speaker iri pamberi pangu. Guys, the guys chenduti ichembere. Tituke nditi chembere. Kukangama iyo speaker iri pamberi kwangu apa. Handisi kutoiona speaker iri pamberi kwangu. Iyi speaker iri apa. Mufunge. Speaker kuka mix and match yacho haikuona mani. Wasati kuti mix and match yekutodaro chaiyo. Zviro zvakangooma wedwe. Mix and match. Haimi. Tituko ndiri speaker papa. Kana uchitokanga zvimwe zvinhu. Plus sitogara tiri busy nezvinhu zvakawanda. Unotomboita mix and match chete. Speaker ndikuti zvakaita zviri mberi kwangu papa. Iri mberi kwangu speaker. Kuita seko speaker. Speaker ngai connect. Right. Muda kuti munzwe utsinye. Handika unetwa nevasikana. Uyu munhu waitaura naye mufunge ihama ya employer wake.
mufunge henyu kugwadza kwazvo. Ihama yaemployer wake yaitaura naye mufunge achidai so. Teerai munzwe. Ndiyo muromo. Morning, muzukuru wangu. Kuspeaker ndasina connecta kweri kuti yakonecta wani. Ina nchazvigoni. Naye Shakira. Wabvisa ndiwo kakukonecta ikoko ndosaka yanga ichiramba kubata. Zvishaka zviri kufamba sei kai? Ehe, wanga akakonectawo foni kwake. Zvishaka zviri kufamba sei? Tiriteka zvedu netumbuka kuti pamwe kacho ndakadhandaradza kekushata akashatirisho hata ndinongedzera kachindipindura kubva riniko this week yese hatombondioni semu apa nhasi ndamandani ndichibika porije mumandaiti tamandaisa buti saka atakakuda kundinongedzera ndikati iwe tamunhu wega kwandinokatyora kati musatanyogwa nhazera newe vagoenda pachikoro bhako notanga kuchitsika-sika ndamukwatura zvozvurudzera kapinda naye musipera ndikati ndinokutsika-tsika itonyarara zvokuti si ndezera newe tikanzi aiwa ndakachandatadza chi ndakakutadzira chicho wakugara uchingondinongedzera all the time nekamunhu akakweka kasina kana respect nzapana ndikati ndinokutyora muya wana ndakutyora ndinokutyora ndikazvikanzi ndikati saka uri kuda kuti ndikukumbire regerero ndiwo wandinongedzera ndiwo uri kunditaurira akabisha azodzimana akakuseka ndikati ndandingogarai zvakanaka pano kana muda kundigare pano ndikandopfeka zvinhu zvangu izvozvo ndiende bhegi rangu iro ribaba mumvaururu rwemakumbo akabhenderwawo rikanzi chi ndikati handidi zvokuitwa senhunzi handifungi ndoziziva kuti ndiri musenzi pano but iwowo ndinongedzera usi unondipa mari dai uri unondipa mari nchikurespect ndikati uri murimbwa dzevanhu ndikati akupfeka zvinhu aiwa gogo aiwa sori gogo tokumbira regero ndikati aiwa ine ndotokumbira regero kwamuri ndiri kukanganisira kamwe aiwa gogo sori gogo ndikati musatanyogwe nguva dzevanhu vana vasina kururahiro saka kambuda kaina ndiendere kunotamba ndikatienda wambuda rwaenda kunotamba rekubhendisa makumbo ririmo vachenzira vari kungonyenga vanzira vachibuda vachienda saka pakaipa handiri bho zvangu right mirai muri bho ari kutaura nehama handitika yemunhu anoshandira ndoda kuti munyatsanzwisisa zvandiri kureva guys. I'm sorry maime mwana. Let me show people vazera evana ari kunzi chekubhenda makumbo chekuipa ichi. Hani maona vana ava brides. Ndoda kuti muone mazera evana. Dai tiri kutaura vana vari kuma 12 years 13 years 18 pamwe kuda. Mirai muone mazera evana. Mundiudzewo kuti ndo vana vari kunzi vana ava. Onai vana. These beautiful kids ndo vari kunzi vekushata vemazikumbo vana ava guys I think 4 kana 3 kana kuti 3-5 years apa misikanzwa yevana mwana wokuti chero iwo kana ari pa 3-4-5 years anenge achikwira masofa chidini guys ndo vari kuudzwa umbuka namai ava mai vatoita nezvavava havasi musikana mudiki tikutaura gogo mbuya mina ndikutaridza isati avaudza pano nokuti ndoda kuti kana tozovaudza pano ndakatochaya ava vari munewspaper ndigogo ava gogo ava ndigogo vanenge vanotoriwo nevazukuru vavo kumba kwavo ndigogo ava muri kuvaona nditi ndigogo ava ngaitidzokere kumaaudio nokuti ndatobhipa ndakazokamura fodya muchana ndikangoisa munyeri yangu ngozadzisa inge irimo akusa vana bute then ndakakuisira iri kuonese isina kungatsokuita zvakanaka ne ndandangoisa ndaipa ashe nekuseka hangu chiri kundidongorera nepahwindo kufura kete ndikati musatanyoko muroi chaiyo ndabeo chako murimo muchira muenda pamhiripero dhapo manongoti yewe mwagara zvimwe pamberi avana muona ida isati ruoko kuda ingati otovhura kete ndati ndivhurira kete njira yakaiwa ndotanira towana yekumwa yafudira mbese
panogara zvese tinomwaya zvakomamaya kushandisa ndosara sebereko nekufirwa anototaura zvomunhu achireka kuti handozvinoita munhu ari pamba pake ukapushwa you do something ukagara handiti useka ivo vana uyu anongozoromhema nenyika hapana chanambuita chinobatika hapana saka rega tipushwa tikapushwa saizvozvizvi tinotsvaga zvekuita toita mangwana vachatoona taapane chimwe chinano asi hatitibva comfort zone nyika ndikuisire ujo ndetiwana uyu natindo how is no man izvozvo vaswere vari bhorwe egogo sori pane zvese zvatiri kuitirai ndavaudzanikati ndopfeka background ikaende ndozvokuswena ichinyaudzwa nyimbo dzisingagoniwa nakupisika mhata dzodzo irurwuchekuipa izvo zvari kuti akabuda I love you gogo ndatohuye kana kuudza mbai vako ndotovaudza nezvekunyika ndoudza kuti anondiridzira tsamwa anga achindinongedzera achinditi nezviziva kuti uri you are awake. Yes, I know that I am awake, but handitaurirwi nembwa yakadari mbwa zvayo saka ndikati kana ndakanyara usafungidzira kuti handigoni kutaura ndogona kutaura matisiyana neni ini ndindiri kuitira zvese saka nyarara hakuna zvokuti unondivhiringa uchindinyongedzera uchindiridzira tsamwa uchindidi kana kufinamisira ndokakufinimisira kumeso ukamuti chakachaka ukachitaura nevhoisi iri pamusoro ndikati unoziva kuti uri duzvi mvura nemusiwiji ndozvauri ndikati unopinga futa unokwana ndikati mai vako vari panei hanzi aiwa ndikati saka unodzidziswa nani ndovanokuudza kuti inini ndiri mushandi ndozviziva kuti ndiri mushandi ende handisi memba ipano handisi family ipano handimbofi ndakaita family ipano ndakaudzisa right mainzwaka vana here vari kuudzwa masvika akadai seugayisi kunze muri duzvi rinonyumbwira mvura vana ava aisendera hama yamai ava zvokutoziva anyway ndirege let me not talk much nokuti ndakatobhipawo papa nenyaya yamai ava ndatobhipa twana tudiki tokadai sevasikana kana ndimiwo Hello. My mwana, sorry yenyu. I'm very sorry with this. I know you are very far, 1,000 miles away from Vana. And I know kuti right now muri kutoguduka nepakati hearing this. Izvo zvinhu muri kure musina zvamokwanisa kuita. Right. Tisanangurirewo pano. Chii chakanyi zvasvika sei munzeve menyu? Zvakafamba sei apa? Chii chiri kuita kuzoitika? Hello, maita basa SIS MELLY. Zvakaitika ini ndiri ndakauya kuno kuEngland ndine almost 2 years ndiri kuno. Saka vana vangu vanogara namai vangu nefestival yangu iri kunzi kutingunda chenziro ifestival yangu komana ne19 years nevasikana va2 avadika. Saka pane cousin sister yangu ndiyo yaudzwa maaudio, she's 38 years. Mwana muninda wamama vangu anga ine mwana wake anenge ane 21 years vanga vachigara futi pamba ipapo. Saka last year, I think vanga vani almost 7 months. I'm not quite sure kuti vanga vani nguva yakareba sei anti avaripo. Sisi vangu inini vari kuno vavatsvaga musikana, vaudza mafriends avo kuti tiri vasikana. Vaudza mafriends avo kuti tiri kutsvaga musikana webasa. Saka shamwari yavo yavakadza naye kuhigh school ndiane next door yake ndopanogara teta gogo Alice. Ndopakabva angotaurawo kuti pana kutsvaga musikana webasa. Ndopavakauyawo ndopatikavazivirawo kubhalisa. Saka along the way, all along, taingoti zvese zviri right. Kana ukatotaura navo ndikatokusendera maaudio kana kuti machats angu inini navo nesister yangu navo because inini ndandisiri involved zvakanyanya navo but changu kwaingowo kungopa sisi wangu mari. Sisi wangu ngotumira mari kuZimbabwe. Saka vaitaura nasisi wangu zvosvika muna March
pakarwara mwana wangu vakasandiudza ndipo ndakabva ndatanga kutaura navo ndikati aiwa inini vana venyangu akanzi atozvimba kagunwe ndiudzei zvikanzi andofunga kuti mama ashi vanokudza ichirevera cousin sister ndikati no ndikati imi ibasa renyu ava vana ava ndevenyu saka kana muchinge muri panapa totarisira kuti imi ndimunondi update mba kutoti zviri right saka zvise zvazvichingori right so apparently last month cousin sister pane munhu in fact pane vamwe hama yamama yakaenda kuzimbabwe anoona situation isiri kuita saka iona situation isiri kuita mama vai vakadzikira vasi kunzwa mushi saka mai vaibva vaudzawo hama yavo zvepamwoyo pavo kuti pana papa tisi kugara zvakanaka uyu hazisi kungoita ava gogo ava necousin sister yangu nemwana wecousin sister yangu vanga vatogang up against mai vangu nevana vangu saka mai ndopavakaudza hama yavo imba yazoti approacha kunoku saka ndopatakabvunza cousin sister yangu yangobvunzwa kunzi garisanai zvakanaka mugarisana sei saka iye ndopaakabva atotsamwe saka iye mupfungwa dzake akafunga kuti mwana wangu uyu ari kunzi chenzira akafunga kuti yataura kuti havana kugara zvakanaka of which mwana iyi takatozomubvunza kuti kati mugere sei ndopaakasitanga kutaurawo his side of the story gogo ava ndokuzovati ko mugere sei mba vambonyararise munhu mukuru tikati aiwa taurai bosi tiri kuziva kuti pane zviri kuitika abc and ndopavakazova open up mai vangu saka sisi vangu uyu ari kunzi mai ashu ndopaakataka mwana wangu kuwhatsapp akamuteu nemakuhwa uri rombe chichifamba chitaura zvinhu zvekuti ndogona kutozviura ichichi saka mwana uyu mwana wakuti aimbobata foni yagogo ava vachimuti ndigadzirire foni ndiite sei saka ipapo vakabva azovanzwa gogo ava vachireva vachitituka pamaaudio aya saka gogo mwana waibva foni iyayi but semwana wavanga vagara vachingoti kana kuti vakaona kuti whatsapp yava haisi kuita vabva vangoti ndigadzirirewo foni yangu sekuti shes 56 gogo alisa saka zvinhu zvetechnology zvavanyatsozviziva saka pamwe hanzi yainge yapera airtime uyobva hotspot waibva pinda mameseji saka yakangobhoikana kuti ini ndiri kupinzwa munyaya munhu asiri kuda kuadmita nyaya yake akuda kundizorazora munyaya ndisiri kuziva vatora foni achibva atora mameseji mwana wangu mukomana bva atumirawo sisi vake mwana wasisi vangu vari kuno saka uyu mwana wasisi vangu ndiye akazoita kuti tiziye kuti ndo magariro ari kuita saka muchibvunza cousin sister yenyu maaudio ase makamubvunza here no zvakazoitika ndaudzwa infact mwana wasisi wangu akabva creator group saka creator group ine hasha ndakangoteerera 3 pandakateerera 3 mbva ndanzwa first 3 paitukwa vana vangu ine hasha mandatofona kuzimbabwe mandafonera imwe neighbor yedu ndikati marara here zvikanzi ndikati endai kumba vandafonera mwana womukoma ndikati wakiagede zvikanzi ndikati enda kumba dzanzi atoo past 9 vandafonera vamwe mainini so ndikati marara zvikanzi ndikati endai pamba saka padhuze pamba pacho bandati kana masvika kumba isai phone paloud ende mutsai gogo alice saka vanga vato murumu avaitawo nerumu yavo saka vakatomutswa mba ndatoti ndikati nini gogo this is the end of it andinoziva kuti ndo utsinye wamina basa renyu ratopera pana muchakwanisa kurara pano pick your things and go vava kudawo nditi chimba ndavasendera maaudio avo too ndikati maaudio andanawo saka vakabva vazviziva mba vangopeka vakuda kubuda saka mai vangu havana kuziva because takavaprotect because vane shuga of late vanga vangotanga kurwara tichaziva ndobute racho here rakuvarwarisa saka mva ndavati saka mama vangu asiri kuziva ndikati inini ndiri kuziva zviri kuitika pane maaudio aripo atori dangerous shes dangerous kwamuri nevana ava mai ava ngavaendi saka vandatoti vabuditswe kunze kwegedhi vaende saka ndatovati vaendeka gogo andisava tine family group redu tatine sister yangu taitomutora semwana wamai vangu because aitogara kumba kwedu taitofunga kuti titori family saka tatitori negroup rimwe chete iye aripo saka takabva taisa ndakabva ndangodownloada manhingirikini acho ese mbva nangu aisa pagroup iroro iye mbva amaona ndokumaona kwaakaita saka boy is chimbuya vari kana zvakataura mangwana acho ndopa akazongomuka mbango exita mugroup vari kupi mbuya ava izvo zvesipiki gogo alisava pavanonyatsoti pava havana vane kwebradha yavo kwebradha yavo kwaifund kwanombogara kwebradha yavo anzi kutenward iri kwavanogara kuti kwemwana wavo musikana uyu kunenge kuhighfield here saka for now vari kwemwana wavo musikana bhosi ndiye akauya akavatora pavakanzi basa rapedyo ndiye akatozoya usiku iwo akatovatora saka buteni vana pavaidyisa raiswa pai
raiswa muporridge. So apparently Sunday ndakabva ndazokumbira vekuchikoro kwevana ndikabva ndati ndokumbira mangwana mutaure nevana pane incident yakangoitika ukumba handisikuziva zvakafamba sei saka nezuro headmistress I think ndakusendera audio yacho vakabva vazonditi ndataura nevana vana vanotoda counseling zvikanzi mukuru wacho anga achitochema zvikanzi dai zvikabvira mukadzi wemushedzi saka vakabva vazotsvaya kundifonera ini ndanditori mbasa mba ndazovafonera back zvikanzi vana vakatoaffectwa zvisingatoita maripoti andikati no handina zvikanzi noite police case or yozisi kuno kuchikoro chisi charipoti sokuti vana vatotaura kuti vaimanikidzwa kudya kuputiswa fodya vachirohwa ubvanzi ndokurovai ende ukangozvitaura chiti haumuke pabva unobva watofa zvikanzi saka uyu mukuru ataura neuyu zvikanzi asi mudiki ane kakutya kekuti ari kufunga kuti vanodzoka ndikati sekuti gogo ava munona kuti aimboenda kuoff after 2 weeks oenda kuoff kwake ndikati saka anogona kutya for now bhosi anenge a few days kuti vachadzoka saka ndopa vakabva vaenda vana ava kupolisi nagogo vavo mai vangu ndokuzobira kwakaita kuHMetro. Right. Wow. Guys, this is a very sad story, guys. Mwana musikana mukuru ane makore mangani? Kakura. Mwana musikana mukuru anosvika 7 years muna November. 7. Mudiki 6 years muna November. Andi mazvo zvanachikudzai guys. 6 ne 7. Ndo vaiswa vachisvitiswa fodya. Vachisvitiswa fodya idzodzi nechinzi punishment yenyu kana kuti masiya kapu iri apo svutai fodya vosvitiswa fodya nambuya. Hanimona vachinzi vari kufixwa vana nenyaya yemusikadzwa inenge ichinzi kana kuti musikahwa kana kuti vana vane vangoitawo sevana vatotaura nezvavava. Right. Ngati murambe muripoti mubata sembuya here. Uye bona. Hello? Hello. Muri sei? Tiripo. Right. Ndi Alisero? Ndiani? Ndi Alisera to? Ndi. Okay. Alice, zita rangu ndinoitwa Advocate Melly. Uri kuziva nyaya yako handiti? Uri kuiziva here nyaya yako? Yakuti chii? Yawaidyisa vana bute nezvinhu zvaneva kusvitisa fodya nezvimwe zvakawanda wanda. Mwana ane 7 years nemwana ane 6 years. Hello, uri kundinzwa here? Ndikukunzwa. Chii chakaitika kuti upe vana zvinhu zvakadaro naiwe? Naigogo imi. Mune reason here kuti vana vavaita so kuti mupe vana fodya nekutuka vana zvakadaro. Vana vadiki mune vana imi mune vasukuru imi. From information yekutsvaga zvatiri kutsvaga ndikuziva kuti mune mwana umwe ari kuharare hamene kuhaifiridzi kana tukupi mune vasukuru. Ndo zvamunoita here nevasukuru venyu zvinayasikana? Kana ndakanyarara ndakati kune vandakataura navo ndikutaura nani? Mukutaura naAdvocate Melly. Advocate Melly. Muriwe tiri women's rights. Nyaya iri kuitika iyi kai. Ini ndinogona kusairamba ndogona kuiramba. Ini bute ndinosvika. But vana zviri kutaurwa zvacho zvese zvokuti azisaita vana vachienda kuchikoro ndaidini aiwa. Bute ndinosvika. Saka hamuna kusvitisa vana bute imi? Taura ichi. Hamuna kusvitisa vana bute? Vana handina kusvitisa vana bute. Makadi? Izvozvi ndiri kuona imi apa iya kuti hadzivaisvitisa vana mutoriro.
Saka imi mamnambobvera makaita anything to do nekupa vana bute or something hamuna. Vana vanototaura vana vakuru vane 8 years ne5 years vanogona kubvunzwa kana vakambondiona ndichizvisvukira vanogona kuve vakandiona asi zvokuti ndingape vana kuti izvozvo zvese zvokuti ndine vazukuru ndine vanawo hati muri kundinzwa ndikukunzwai ndine vazukuru ndine vana ini handingatibuterera mbura ndinosvuta ndotora ndichipa vana handikupa vana waipa vana vachisvutisa vana vachienda kuchikoro vana vakuru vanotaura maaudio atinawo in our positions hamusimi here maitaura maaudio ekuti inini ndaisvutisa vana kuti ekuti makati umwe wacho ndamupa bute umwe wacho pama muchituka vana muchiti mazikumbo havagoni kugeza muchitaura zvinyadzi muchididi vana vane 8 years vamaituka here kuti paituka umwe munhu mukuru apa mazikumbo ndozvandiri kuti zvese zviri kutaurika kana zvinogona kutaurika munhu wandaitaura naye wacho maaudio ake aipindura aive point handisi kutaura nezvemaaudio emumwe wamaipindura because ese ndinawo ese tamaretriever kuservice provider ese tave nawo amaipindurana ndafonera imi because uyo tikutodhila naye zvakare muchazotaura zvinhu zvisirizvo amaika mukazopesera mapinda panyaya iyi haisi nyaya diki sekufunga kwamuri kuita. This is a very big story inoinvolva vana vadiki ava itori issue hombe, nyaya hombe zvekutodaro haisi nyaya diki. Musarelaxei muchiti nyaya idiki inyaya hombe. Maaudio ese emunhu wamaitaura naye neenyu ndinawo, saka zvinokubatsirai kuti mubude pachena. Handi kana chiita dialogue yekuti mutaure namai vemwana toita saizvozvo. Saka zvinai kuti mubude pachena mega. Inda kufonerai handika semuberekiwo kuti taure semubereki muri munhu mukuru isi ndiri munhu mukuru tionese nditaurirani satadedza mai vemwana. But kana mukaramba isusu tine umbowo wamavhoices atakabata pano then handisi kuziva kuti muda kuti mudii. aiwa zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa izvo zvandataura ndikati inini bute ndaisvika but pandinoramba ndipei vaisvukisa vana bute asi muporiji makaisa henyuka. aiwa muporiji ndiyana akandiona vedu. Aiwa kukuonai hapana kuonai asi makataura imimi moga muchiudza munhu wamaitaura naye kuti ndavaisira bute muporiji. Ndimi makataura hapana mumwe munhu akataura ndimi makataura. Yes, handirambi ipapo. Munhu wandaitaura naye munhu aigara ipapo. Hatisi kuzviramba mama, zvese zvatisi kuzviramba. Information yose tinayo kuti munhu aigara pambapa and everything tinayo. Isusu takudzai kuti uyu mbomirai. Time yangu yapera chirikufamba sei apa. Raitoni. Handi mazviwaka. Vasi kutaura. Aiwa nguva tavapa yekutaura vanhu varamba kuti unfortunately ndivaplayere audio nendofoni yandikushandisa kufona nayo manje. But anyway. Hello, ndofunga ya network yenyu yadona ikokoko. Aveti hakuna magetsi. Hakuna magetsi mati kudii pama audio apa? Kuisa bute handina kumboisa bute muporiji hapana pandakamboisa bute. Koma audio amaitaura imi nemuromo wenyu. Maaudio andaitaura nemuromo wangu munhu aimbogarapo hama yavo yacho utovaitira because tatakagara takawanda uyu munhu uyu ndiye aitoita taari kundiita zvakati indoti ndatoisa ndatodii ndatomurova ndamusikasika musina kuisapo imi mamusingaisi maida kufadza uyu. Muchida kumufadza kuti zvidini nhai mama. Uyu mukadzi uyu nofunga inhandidzidzira zvaora vainaro nyaya dzachoka inhanditauri nyaya ikuru yangu saka iye pakubva paakaita ipapo kana kuti vakadiniwo pakati varovei vadini kati ina handikwanisi kurova vana handikwanisi kuita izvi but iye kana ti ndatoita so iye zvino ndatoisa kute iye zvino ndatodini ndatovaitira zvakati ndovandiri kuti nyaya yaka ini nyaya maaudio anogona kuzvisungirira pazvekuti inenge handina kuzviita. Aiwa maaudio achakuisai kujere mama. Maaudio achakuisai kujere chaiko
handioni kuti muchaipukunyuka sei kuti muromo wakataura ndewenyu kunze kudoti imimi mufa kutoti mutaure namai vevana. Alright, imimi nai mama semunhu mukuru, semunhu wechikuru, gogo magogo kani kamuchinzi panyorisa kuti mune 56 years if I'm not mistaken, 56 or 57 muri munhu mukuru. Pamakaona kuti izvi ndezvemumba imi muri kushanda handi ava vanhu vane grudge ravo muri kunzi muite zvakadai so makadi kubata mai vevana makavaudza ndaikona kuvabata asi mimi kana ndandisingazviiti nipapo angadha kuzvipfuura rega ndiitire uyu ari kutwadza kuti inini ndiri kuti ndiri kuita zvakati asi ini ndisiri kuzviita hazvina hazvo kuzopinda pfungwa dzavo kuti lero udio iya ichazondidini ichazondiroverera nokuti vana izvo vatorwa nevamwe vedu masocial workers uku vana vari kutaura zvakawanda vana vatori traumatized chidiki chine 6 years hachitosukana kutogona kutaura izvozvi netrauma zvokuti chakutoendeswa kucounseling. Saka handizivi kamuchiti imimi hamuna kumbofira makaisa kuti kana kwabata zvakaipa kuti handisi kuziva kuti trauma yevana yabvepi nokuti muna zvinoitika amai vevana ava vanenge vakakutrasta imimi kuti vana ava anti muchipiwa mari yenyu maipiwa mari yenyu every month anti ndizvo maipiwa mari yenyu zvakanaka every month? aiwa mari yangu ndaipiwa zvakanaka maivata nenzara here mamusingadyi muchiguta? aiwa taidya tichiguta panotoriona gogo varipo gogo vari kutaurawo aizvo zvekuti kwachirati muchazozvidzwa mukoti mama handikwanisi kuti ndikupe information inini task yangu ndeyekutotaura nemi ndichitora izvozvi statement yenyu ndiri kurekodha yose kuti ndigwisise kuti imimi chakakusvisai kuti muzodaro pavana chii kuti muburise maaudio akadaro munhu mukuru muchiti ndavapa vana zvakadai zvakadai muchituka vana zvinyadzi zvakadaro munhu mukuru ore kana manga musingawapi bota bute renyu iri ko kutuka kwamaita vana ava muchizama kufadza uzhu mukadzi uzhu munopati kudii ipapo? handina kumbotuka vana iyi maaudio ndinawo kanai mama pamakataura kuti vana vasingagoni kugeza vana vasingagoni kana kugeza mukataura wedhire pame rinonyadzisira handi mamuchituka vana mukati chokuipa ichi handi kutuka here mukati ndakamusata nyoko hati ndimi maitaura zvimwe munoziva handi ndozvadati ndaitaura pamaaudio tichitumira uyu semunhu anga achitaura kuti vana ivavaitovadai zvinhu zvacho ndaitaura kana kuri sekuti kugeza kuti neasikana ngatigezei ngatidzidzei kuti tigeze tese pane musi wandisina kumbovagezesei kana kuti kugeza kwacho kana wakugezesa wakadaro anogona kana kuva usii kuvadii kana uri munhu uye ane hasha handi vana ndinovaitira hasha vaita sei ndoda kuti murambe makadaro mama sekutaura zvizvingwama inini kana kuti nditadze kutoti ndi neutsinye wamakaita apaka kuti nditadze kuti ndikudedze nezita renyu chairo kuti fulo riri kutondinetsa handimaona nekuti handina kukura ndakadaro ndinofanwa ngotokupai iyo respect yekuti gogo kana kuti mama handimazviona asi zvimunhu hamutokodzeri kunzwangu nokuti zvamakaita apa zvinorema handi hatichatauri zvakawanda kutaura nyaya yemaaudio takuti maaudio ndoumbowo hwese gogo hapana umwe umbowo mukoti uchapinda maaudio enyu ndoumbowo nokuti uyu wacho wamuri kuti vaitaura naye uyu ari kurasira futi nyaya kwamuri handika ari kuti imimi zvese ake maaudio tamawani handi asati amuudza kuti maaudio akuti nawo asi already paambo interrogator nevamwe vedu ari kutaurawo ari kusirawo nyaya kwamuri nyaya yese ari kuirasira kwamuri ndoda kuti mutaure namai vevana vane shungudzo muchazosangana navo yenyu ndati mutaure navo pano tichirekodha statement nokuti vari kukoti vari kuuk havazokwanisi kuti vauye kuno kukoti handiti ndoda kuti mutaure namai vemwana hello muri sei right ndina amai vaishanda kumba kwenyu venyaya iyi yatinayo mumaoko medu mazuva ano handiti ndinavo pano apa taurai navo munzo zvava kutaura yadonha futi rambai makadaro tida kuramba takadzvanya yadonha network regaiti vadzose havangadoni zvemusati mataura na munyatso kuvatukisa guys share life mbuya share life kwai ndikwanisi kubvuma ndikwanisi kuramba
mbuya vanenge vasingadi kutaura nema muri kuzviona emboza ruza vantu vari kunyepa type idzi ndodzoda kusvigwa pazimbabwe idzi type idzi zim crimes ndakuona please tora nyaya wena make the story viral. I'm going to give you my pictures ambuya antika havasi kosatofesa mai vemwana anti pavangodoti hallo vadoredza phone she can't face mai vemwana ani maona nenyaya mirai mbovaimbira song mai zimbuya repakona zimuroi zimbuya repakona zimuroi inonzi kudiko song yezimbuya repakona zimbuya repakona zimuroi ndoda kuvaimbira song ikavada ire phone zvino ndikavaimbira zoti hakuna advocate anoimba palife right mirai tivafonere The number you dialed is currently not reachable. Please. vati hakuna magetsi saka handizi kuti vadzima here kana zvichiri kufamba sei hamunawo here vamapicture hamunawo imi besides repanyutspaper It's currently not tinawo varipo pafacebook vari pafacebook chitipai mapikicha varipo pafacebook chitipai mapikicha tichingopedza magame acho tipei mapikicha acho the number you dialed. vachadi kutaura namai vemwana vari kuavoida mai vemwana bozi vari kuziva kuti vari kunyepa vari kunyepa vari kunyepa inini chandanga ndichida kuvabvunza ndasitomboda kupopota ndachida kungoziva kuti isusu takakutadzirai ndizvozvo kuti munobatana nonguravo ndachida kuti muwane closure kuno kuti tisati tawana nyange kuno kuti tisati tawana mari taisacrifice kuti musi wa30 last day of the month vaenda kumukuru notora mari yavo nyange tisina mai vangu vasati vawana mari yechikafu nevana vangu ivo yavo musi wa31 vaiwana mari yavo profit nayo vaitonokolekta vega kumukuru vaitoona message kazhinji kacho vototi kuna mama zvangu zvaita mama vototi zvaita allright votoenda zvavo kunotora mari yavo tichingoti isusu hatidi kuti tiite sei vaite dzivafunge kuti tinoda hatisi kuappreciata zvari kutiitira kuvana vedu but vanosvika pakupa mai vangu nickname yekuti tingabel abuda kuti mai vangu tingabel vachireva mai vangu necousin sister yangu nanditori nemubvunzo kuda kubvunza kuti imi makatadzirwa papi mimi makatadzirwa papi varonzi alice ari pafacebook alice ziyenge idai guys munoona kuti mamuwana here zimbuya repakona so alice ziyenge endai manyai tinoona kuti mavawana here alice ziyenge manyai ava vanoda kunyatsokuitwa famous zvokutodaro alice ziyenge nhamba dzavo ndapinapo guys munhu nemunhu kuna mbuya vari pawhatsapp futi mbuya varipo pawhatsapp munhu nemunhu kuvafonera mbuya mazvinzwa vari kuzimbabwe itai action saka nyaya yekupolisa yakanzichi ava ndo vanofanira kuti vazoenda mapurisa varogwa nechaunga mob justice vozotogwa nemapurisa vanzi kudi mapurisa zvakanzichi so kuti nezuro vekuchikoro vazotaura kuti vatrai kutaura nevana amba vatoona kutoti vana vakatoafectwa zveshuwa saka ndopavakabva vatika nyaya iyi test to be police case ndopavakanoriporta nyaya yabva vapiwa mamedical forms saka izvozvo kutaura kuno vari kuharare hospital vana vakuitwa maexamination hei vakaipa ko uyu hama yenyu ushu hama yenyu iyi makatotaura hamusati mambotaura naye hama yedu no hama yedu kazeni inokura hama yedu iko ari pavaitaura pa anga atori kumusha and apparently vaitoba zvinhu and vaitobawo zvinhu zvemumba zvinana raisi chicken muriwo vachitoendawo nazvo saka ipapa vanga vazotumawo ivo vagogo vabva vanzi kana ashi akuya mumusha murongedzerewo atiigirewo raisi nehama yedu ichinzi ibe mumba imomo saka pazvakaitika zvinhu zvikazvi takabva taisa ndakabva ndaisa maaudio pagroup panga paina hama yedu ipapa saka hama yedu yacho mbva yaona mbva yazobvawo papai saka hana zvaakataura saka ndakabva ndazomutiti paadresi yekwatete vako tikuendisitense zvinhu zvako zviri kumba kwedu iwewo kuno kwahusina nzvimbo saka semunhu uyawo kuti tiri macousin sisters takakura tese saka akabva ada zviya zvekuda kuita hasha zvekuda kuita hasha zvikanzi chinoshamisira pavana vako chakaitika ipapa chii chinoshamisira amuona zvikanzi ndaingoudzwawo ndindakavaabhusa indaiudzwa kuudzwa isimhosva ane makore mangani uyu aidaro mati ane makore mangani uyu hama yenyu aidaro ane 38 years wow but isingle parent murume akangoenda kuuk mbachonawo saka isingle parent iye nevana vake nemumwe mwana wake one musikana vanga vachitogara kumba kwedu ikoko
panoti kudya tisaiona kuti vadye havana musuwana wakambotenga chingwa mumba imomo. Iyo hama yedu iyo ine mwana wake havana kana 1 day. Zvototi ivo gogo ava kana dai vanga vachitoripo she can witness kuti everything zvese zvaitika ipapo. Ndosaka zviri kutonyanyondibata kuti vakatadzirwa papi pasvika kuti vasvike this extent. Because kana machatsi ndogona kutokusendera machatsi angu nesister yangu nemaaudio atete wabvunza kuti muri right here kuri sei ikoko any problem taurai nesu chii chiri kuitika kuti zviri right. And 3 days ago ndatovati pane sister yangu iri kuuya kuZimbabwe ndikatoti tipei size dzenyu dzebhutsi. Ndakati ndipei tarisai hembe dziri kuda vasikana kuchitipai size yenyu yebhutsi zvikanzi vavataura size yazvikanzi ndoda power bag. Vakazobuda paaudio yakutoti angandibvunza kuti ndinoda size yebhutsi ine basa rechibhutsi iyo kutondibvunza vakutodinyomba indatovabvunza zvakanaka. Wow. And so kuti whether munhu ari kubva South Africa kana kuti munhu ari kubva kuno kuUK ndaivabatisa something for her. Ndiri kufadza kamuna kuti kuchengeta vana vangu kuti vana vagarewo vakachengeta zvakanaka. Saka vana vakazodi izvozvi right now. Let's talk about welfare yevana. Vanani? Vana amai vangu nemwana wangu firstborn yangu ine 18-19 years. Saka apa tiri kutotsvaga futi maid because uyu mukomana ne18 years ende gogo havachada zvekubika. Can I find you a maid wepano padiaries anobva kwandiri wekuti chikabhenda tongo chibhendesa 2? But it's unfortunate kuti tete akuda chitupa chake. No problem. Of course. Apa nditoitirawo kuti achibva mumaoko medu pane vakawanda vasikana vandakaendesa kudzimba dzakawanda muno muSA. Pakatoti muri murungu akatota kunge arikuda kuita chichemo antu yakwandiri ndotofonera munhu wangu kuti munabva togadzisa same time. Ndosaka nachidaro. Anobva kuti aiwa simeli pakazi otsanangurawo pogadzirisika. Saka vanenge vakatogara zvakanaka ikoko. Saka ndozvanachiti tikaona kuti kana uchinzi madaro chitupa iyi mune right yekutoti muita kopi yechitupa mugara nacho. Mune kodzero kuenda kunoona pane hama dzemunhu iye. Ikodzero dzenyu sekuti akucheka arigara mapere chita vana kuitira kuti mangwana pakadzi papiwa kana chimunoziva pekutsvagira. And anenge ashoyawo chibhukozi nawo nezvaitika zvitakuingeja vanoona nezvevana and chiubi achaquestionwa futi nemalawyer takuda kuti zvese zvichaitika pamba ipapo zvinenge zvine chekuita nemutemo from now going onwards. Saka whoever achauya akuziva kuti everything has to be transparent and pachange pachiuyawo vanhu vachiita sevachivhizita vachiona kuti vanhu vagere sei pari sei. No problem. Tinetori nevanhu zvekutodaro vane nhamo yekutodaro yekutoti akatiwana paanotogara achishanda anotogarapo zvekutobatirirapo. Andi right vasikana kana ukashanda pamba pane vana kana uchida kumuona kuti unogara zvakanaka fadza mutengi wewawa. Kana uchida kufadza mutengi wewawa kureva vanokupa mari yacho apa fadza vana vacho. Ita kuti vana vakufarire vana vaite zvikuvanamata nenewe vana vawirane newe ushanda kuti mai nevabereki vevana hauiti problem. Even mari usati wakumbira raise unongowedzegwa mari nokuti vana vanenge unenge uchigona kufadza mutengi zviri nani kusiya mumba muine tsvina guys. But vana vakaguta vana vachisekerera vana vakanamirana newe zati vana vanokufarira pane kuti mumba munenge muri clean vana vachikutya uri shumba azvishandi. Doesn't work like that. Azvishandi. Saka my sister nyaya iyi guys tichesa kumabloggers akano motipawo mapictures tione share mapictures ifambe mabloggers aripo apa pana paandaona kaona mcomment section. Saka mabloggers nhasi tiri kukupai antika tasitakupai green light ndichamakanda mapictures nini imimotorawo animaona mapictures aya handiti ndokuisira ine caption neye newspaper ndisa pakona motora zvose handika vambonyatsokufamba vambotendera mbuya ava nokuti ndo vazvikodzi tiwanza kuda kudaro kuvanhu vakuru tichiti tozvitisa munyama kana kuti kudini but ava vatoza kuti ivo pachavo muroyi. Saka muroyi unoita sei animaona muroyi unongodhila naye semuroyi animaona muroyi unongodhila naye semuroyi. Saka mukangopedza apa mukangodona mundikandire kuinbox pangu mainini mapictures evana kuti ndive nawo mapictures anditangire ipapo. Alright, ndachida kungovimbisa madiaries kuti since tamboyawo nenyaya yedu whatever outcome ichazobuda tichadzoka futi tichikuudzai. Ndizvozvo. Thank you very much my sister. God bless you. Tinewe pamtinewe nanewe zvokutodaro. Sharp. Vanhu kuZimbabwe vapiwa ma$120 guys. Vanopiwa ma$80 kuZimbabwe ma$70 handika wopiwa 120 uchidla kufoshora mupunga mai mwana no spoon. Uchita kufoshora mupunga no spoon uriko uchirya. Wopedza zvo wobata vana ava rafu.
zvakaoma. Gogo vanga varipo mai vavo, asi kuti mai vavo vakura vanorwara. Munhu anozvirwarirawo handiona vane BP inogara iri high plus vava munhu mukuru. Handi dzimwe nguva ngachikuti pane musikana webasa havadi kuti vazvionere. Saka right inini ndichauya kuseri kumoya kuWhatsApp tita interview. Handika moya kuWhatsApp tita interview angaenda pamwe asi mamanzwa maconditions ka uchanosaina kuma lawyer. Iwe kana uchiza kuti unobatana zvakanaka uchanogara zvakanaka, there's nothing chekutya. Handika cause uchanogara nona zvakanaka vana vaona vadiki avasikana sweet kids ni chero nini ndogara navo ini. Chero nini ndogara nevana vakutogara zvokutoti vandozokanga mamai vavo kuti mai vedu ndivava. Handimaona. Nokuti mai vari ku UK. Kukonogara nevana tamisa vana kugesa vana vachienda kuchikoro nokubikira vana nekutamba hako nezvana. Ndezvaungaitira vana utsinye. To sweet kids, to beautiful kids utu. Animaona. Saka interview kuseruku. Ndokwachita interview kokoko. Toti best candidate yotorwa. Andika yoenda 120. Vachaidemba mbuya 120 wanga chipuwa kumboko. Animaona. Vachaidemba. Right. Saka indonyaya yekutanga yatanga tinayo. Animaona. Ndonyaya yekutanga ishi. Yatanga tinayo. Saka vese vakuda basa munati ini ndinotokufungira imi madhayarisa namadhumbe muzonondichuka yenyu koko kurodhuku asi ndinokufungirai mabasa ese ndiri kukandira kuseri kugrupu renyu kwandiri kukanda mabasa uku iko mazana anga achiuya ndichikukandirai mabasa kuseri kugrupu reIT uku kuti mukwanise kuwana uchauviri. Animaona mukwanise kuwana uchauviri nokuti mafa kuti mushandeka vanga ndiko ndimboonoka vanga vari kuenda kumba muna December vari kuenda kumba mana madhumbe mana December kandai malavu nemalextone vari kuenda kumba kana December kandai malavu nemalextone vari kuenda kumba muna December kandai nemalavu nemalextone. Naye Empress Empress kwenyu muno pamari munobhadhira mari kwenyu munobhadhira mari. Vari kuenda kumba vakawanda. Makutoenda kumba zvokurelocate rasikana kana muchadzoka. Makutenda zvokurelocate inga makawanda. Makutenda zvokutoenda kana muchadzoka guys. Aiwa nyaya yepolisi guys, nyaya yepolisi ndatongombida zvamwe pictures auye ndobva ndamamwaya motorawo mapicha muchikandawo ndisai hasitisewo bri unozoya kusendokusa group reIT avamene maadmin mcomment section shumpress na room muri pai vanhu link yekuIT group wapinde ipai vanhu link yekuIT group wapinde toda kunda nofara mai vangu chete $100 ngavawedzere ini mai vangu chete $100 muchemberesoko mavanza chiti vakaenda vave ne 2 years vainda. That means munhu achi ana kana mapepa munhu andotsvaga kuti ndoita sei mapepa. Hanimaona munhu asati ave nemapepa vane 2 years chiti vainda. Imapepa imo asati anobuda kana 15 years after 15 years. Saka vari kutsvaga uchi once we are relocating. Yes, Pratedes relocate my sister. Tikuyako kudiaries ikoko kuZimbabwe right. Ndichauya ndokanda nayo guys. Ndakuda kukupinda mune mwe nyaya nhasi iri kundinakidza so nyaya yandifadza. Handika ndine zvandoda kugadzirira vanhu kuZimbabwe. Handimaona ndinongori nekamuka mufaruka 10% ye 100,000 chi 10,000 ndizvo guys 10% ye 100,000 chi. Aiwa modesta zvegududula kai yakatomirira kuti mavisa iri kungonyora kuti counting down saka vanogona kupinzwa bisi kana usina mapepa unogona kupinzwa bisi kuenda kumba kutori nani kuenda kumba kuri nani. Mm. 10% chi guys. Havana kuenda kuzimu wena ndi muri kurova pasi wena. $10,000 ndizvo. Okay. Hanzi nevakagona metsana tendai hanzi 10,000 vakapasa metsana tendai hanzi 10,000. Saka guys inzwaika 10,000 right. Ndoda kudai so ndafunga kudai so guys. I just need vanodawo zvavo kuzongoitawo chip in vaitewo. Guys tikudawo ma sanitary pads. Anditi tikudawo ma sanitary pads, ma pads ekuisa vana kuma periods aya ndo atiri kuda ma pads. Handiti pad chero uri Madhumbe rinotengeka sikana. Iyi project ye ma pad munhu wese ngaise ruoko. Kana uchingoza kuti uri munhu wepano kanda ruoko. Handika ma pad paunotenga ma pad akutenga aya 10 rand.
hatisi kutomboda anodhura usatombotenga zvakwana Cortex vanodhura handika kana zvona stay free kudhura dhura mapads handitika then mapads tikaunganidza mapads aya handiti inini mari yangu yechegumi this month handiti mari yangu yechegumi this month yetithe nokuti inini matithe angu andiwanzozvitaura handitika matithe angu ndiwanzoita zvakasiyana siyana nematithe like muvanhu handisi munhu anoendesa kuchechi matithe handindise kuchechi matithe ndinotori nereason ndakavaudza kuti tithe chero ndikasaunza munhu nokuti chibhaibheri shoko raMwari rinoti matithe ngainde muimba yaMwari handika kuti muimba yaMwari muwane chikafu muwane chii kune vakawanda vanoisa matithe ikoko handika asiwo kune vakawanda vari kutoidawo mari iyoyo kuti vabatsirikane saka ndiwanzongobatsira ndine vanhu vakawanda vanogona kubatsira kuseri uku like zvematithe hazvinei nekuti vanhu vaziva nemuziva hazvinei nekuti vanhu vazive because it's a secret thing handi but this ndangoti ndizvitaure because ndoda kuti kaitika project yakati kurei handimaona saka ndoda kutenga school shoes dzevana boots dzevana dzechikoro handimaona boots dzevana dzechikoro maboots dziboots dzevana dzechikoro dzeblack dzakangosiyana siyana handimaona masize tumasize tudiki tumasize tupakati tumasize tukadi boots dzevana vechikoro handika masanitary towels handi kana ndikaona kuti zvabatana maybe netuma groceries and then ndoda kuti muchoose two homes anoziva chi orphanages atinozoendesa bhutsu idzi bhutsu idzodzi handiti kana kuri kuti mari yazosarawo pachita chikafu kana kuti toisa chikafu kana pasinawo ndizvozvo pekuti ise bhutsu idzi vana vari kumahomes vaya vanopiwa bhutsu dzechikoro dzekupfekwa chienda kuchikoro handi then masanitary towels mongotawo tsvagai chikoro chamuri kuda imimi handimaona mucomment section imomo chikoro chekumareserva the unfortunate school kukuti tinoendesa mapads aya handimaona kuti mapads aya toita sehanzi kune 5 rand chikutomada iwayo totonomakuva kana arimo handimaona nezvo saka ndoda kuti imimi guys mucomment section will pay per use SIS MELLY. Thank you mandi vari mucomment section ndoda kuti right now let's discuss kokuendesa zvikoro zvekumareserva ndimi munonyatsoziziva chikoro cheche chiri kunzi chakasara chiri mukatikati memuchakasara handimaona muchakasara kuri very backward kwakuya handika toendesa mapads ikoko handika then mahomes mochoga 2 mahomes ekuti tiendese bhutsu dzevana hanzi zvatakuita panyaya yemapads tinodai so kana muri kucape town munotsvaga kwamunounganidza mapads enyu Joburg munotsvaga kwamunounganidza mapads enyu Rustenburg mukangoti SIMELLY ndatenga mapads yamutore I'll come and collect mapads toda kuti tiite masaga emapads handika zvokuti zvinozoenda ini ndichaenda nawo personally sim straight ndabeka ndafunga kuti chimborangarira vanhu vanogara kumaZimbabwe ndikaona kuti tikavatovadaroko havachatoendi kumba charamba vari muno so zviri nani tindise kumusha kumareserva chaiko chaiko hanzi gokwe madziva zvido secondary school Dimpamiwa Ngai Chingwizi kumapurazi kwapita kumukumbura did I send the money mari yeizvetili kumusha kwedu kusaka kuma mapads mukaunga vari kucape town mukaunganidza kucape town ikoko vari kuJoburg vaunganidza kuJoburg vari kuPretoria vaunganidza kuPretoria handi kana aungana tozomeka shoti aungana panzvimbo imwe chete handimaona togona tsvaga vanhu vanhurume vedu vatinokumbira votakura nemotikari voisa panzvimbo 1 handi opekwa zvakanaka oiswa masaga handimaona aiswa masaga nebhutsu dzachona dzechikoro handi tichatsvaga vanhu vekuti todzisa pabhodha pazvekutonyera mapepa handika tonyera mapepa kuti ndedzecharity kuti dzikwanise kupinda pabhodha ndichanenge ari mapads ebhutsu akawanda guys gaya kuti tikatenga mapads ebhutsu tongoti ndosara ne2000 yekuzowedzerawo kumapads ndotenga nauti 8000 bhutsu 8000 pepusto dzakachipa kamupepusto dzakachipa pepusto dzinenge dzakawanda then panda mahomes 2 kuDurban koko kuDurban leti kwako kwewe layazai liva nokuDurban kuti mati kuno kuDurban toisa papi akawanda poisa muzibe pari pepu story yamotumira anowana akawanda mapedza kubwa kuDurban amnetsi munongoisa muzibe pari pepu riya mumatumira kunoko andimaona hanzi wende matebelele mpi kumashonyonyo guys ndizvo zvamutora ndizvizivi ni guys izviko zvamukutaura handizvizivi guys peanut butter
muzvikora zvamutora handimbozvizivini guys kana ndachandimbozasi tine nyaya yechitu vanhu vari kuinda musainda tine nyaya yechitu iri pano tine nyaya yechitu iri panapa pa guys musarowe pasi enyu tine nyaya yechitu iri panapa pandofunga kola akumira mucomment section anzwa uyati namba yangu iyo ndakupa ropa namba yangu ndakupa ropa namba yangu ndakupa 109 pepe imagine anenge akawanda ini busa handizivini guys chingonongaiwo mucomment section imomo muzongondipawo zvikoro zvichienda kana zvikada 2 andika imi chingonongaiwo mucomment chingoitai order mucomment section imomo guys ini handiziri ndozononga chikoro chipi imi chiitai order mucomment section kumongononga zvikoro 2 cheve hai cheve Esther cheve ndakambochiwa ichi cheve ndakatomboda kuita zvemabhuku zvekuendesa mabhuku ikoko cheve chinoita icho ndakambochiwa cheve icho ndakambochiwa Jobe tisa kunani Jobe kuna ru kuna shumbrezi akufana nevideo kwakanaka ere muri right here ndiye ndokuma diaries all right zviri sei ndiri bosi tisi mune mapedzere ndatinda ndotaura nemi ndiri murastenburg kasismeni kurastenburg ndiri palive kuzviziva ndiri kufononyedza palive uri murastenburg pai usingandadziona ndikati ndodaenda kuinbox ndivafone uri kurastenburg kupi rastenburg noriti ukuteka kunoriti urati mirai mudhayari kana apinda murastenburg wakomana right guys imi michitai order mucomment section guys chingonongai muorder mucomment section imomo zvikoro guys nongai icho chanzi cheve ndawirana nacho icho chaichewe icho ndawirana nacho chewe chataugwa icho ndawirana nacho icho saka chingonongaiwo zvinhu chimwe guys chomuchena zvikoro aya kwai chomuchena right kana zvaungana zvinozokumbirawo timu 2 rekuzimbabwe kuti richaenda neni richafamba neni batsirai gokwe please ichi ndechegokwe ichi guys chakanzi cheve ndechegokwe ichi asi I think kana mangoti guys zvemapedzi zvikaizvi kana mangoti ngazvitwe gokwe kuti tiavoidewo famba netumba kana zvangoitwa kugokwe ngazvingochichingoitwa kugokwe kwachona kana mati ngai zvongoitwa kungai kwachona kana mati zhombe zvongoitwa kuzvikoro zvezhombe ikoko aiwa isi hatisi kutengesa mapedzi we are not buying mapedzi ati ndine mabhoksi inotengesa utohasila wewo isi totenga 5 rand kuno kumapedzi akachipa wena totenga mapedzi kuno because ndezvecharity ndatofunga ndoda kutipa box iwewe kuti ndiri kune box ranorega ndikupe zvinoda kutengesera futi box renhikikiri remapedzi naye asikanaka mune mudiaries akuda kutengesera box remapedzi sitiri kuda mapedzi uda kutengesera box remapedzi anomaona hanzi ngatangei kwagutu chimani chewe enda kwakuti chewe Marumbwe Shonaland ndikwanzitenga mapedzi zvinoita here ndisende mari motenga imini no problem ndotenga mapedzi ako ndinga nditenge ndokutaridza mapedzi ako ndati kugokwe inga munoti kwakasara 1 kana ndasenga ndi kugokwe kwacho tiunza iti chinyorai zviro zvemugokwe zvacho nora tinde gokwe kwacho chitai gokwe hanti gokwe izhombe zvinobatana handiti gokwe nezhombe tongoti gokwe chidzoka nezhombe kudai so chidzoka hanomaona zvingoita nzvimbo imwe chete hanga kutoridzwa mari 27 UK ingoita izvo UK ikoko ikaungana yongotengeswa tongokutsvagirai voucher motenga voucher renyu online antika isi tongonotora mapedzi hanomaona UK imini itai ikoko muna secretary wenyu ikoko ingoita ikoko ikaungana tonotsvaga kune mavoucher andiko kunzi Shoprite i5 rand mapedzi saka tongoenda kuShoprite antika imimi modeposita mari yenyu kuShoprite ikoko isi tongonotora mapedzi tongodzwa kuti panokwana mapedzi mangani tongopiwa mapedzi emari yenyu yamunenge madhiposita ikoko kunikiri ini kuzumba ntombokuzivi unozati ndekupi antombokuzivi anomaona antombokuzivi hanzoda kuenda nemi ndomushauri tinoenda baby girl tinoenda tinobaya hapana chakamboshata tinobaya right saka ini chasara nechekuti manje chatsvaga mamwe makambanies ekuti apindirewo panapa abatsire
kana vachida zvavo kubatsira kana vasingadi zipo tinongoita haisi nyaya tinongoita izipo tinongoita ngatimbofungaiwo matebeleland okay matebeleland andisendina ndokuchibva mahomes vari tiri kuda zvikoro nemahomes saka kumatebeleland orit kumatebeleland guys hambe kumatebeleland kumatebeleland chinonga imahomes enyu 2 chinonga imahomes enyu 2 kumatebeleland chichuzai mahomes enyu 2 kumatebeleland handiti kwaita gokwe ichi yamene mashonaland nematebeleland kumatebeleland kuchichuzai ichi mahomes 2 chichuzai mahomes 2 kumatebeleland kuchaenda chi bhutsu hakuna mboenda mauche shumbarais hakuna mboenda mauche kuningiri hakuna mboenda mauche kulimpo taiti next project ndiko kwaanoenda but iyi ndiyo next project yacho iyoyi ndiyo next problem ngi project yacho iyoyi saka ngaichitwa ye matebeleland ikoko kuma homes kumatebeleland kwanga tengene mabhiro acho kana kwagona kutengene maball points bring them nemabhuku exercise books ekunyorera bring them ukagona kutenga nemaball points is fine akachipa mabhilo ma3 ma2 ukagona kutenga futi nemabhuku it's still okay ngazviuye tiendese kana zvinzi topatsanura it's fine kuti ise zvikoro zvakati wandei it's still okay hanzi Kopota School of Blind no matebeleland handiyo kunana Bulawayo Ngai Chicholocho Plum Tree ndizvo handiti gogokwe kumachonyonyoko guys tinovadzidzisa kuti mapedza aya anofamba sei anopfekwa sei tinovadzidzisa anoona tonovadzidzisa saka guys I think kugokwe ukako ngakubude maschools too then kumahomes matebeleland motipawo mahomes too andisendine vari mucomment section vachanonga mahomes ekumatebeleland iyoyo hanzi John Smell Children's Home okay iyo yanzi John Smell iyo home smell iyo John Smell matebeleland andisendina pika that one then chimwe ndechipi imwe home echitu ndeipi koko kumatebeleland kwenyuwo imwe home echitu ndeipi Lupane ihome Tembiso Children's Orphanage alright akwana matoraka Tembiso Children's Orphanage neimwe yanyorwa pamusoro apo I think mahomes akwana 2 ekubulawayo Tembiso yakwana ekubulawayo yatorwa neimwe yataugwa pekutanga pa aiwa tisikuda ma-old people's home tikuda ma-orphanages because bhutsu dzinoenda kuvana kuchikoro anoenda kuchikoro vana vasina bhutsu saka vawanewo bhutsu dzekuenda kuchikoro then mapedza kumachonyonyo animaona koko kunana ngai gokwe mukati koko hamene kokoko animaona kana muine mabhuku nemabhilo acho ibvai vangotipa tinogona kuunganidza zvakachipa zvinhu izvi tinounganidza mabhuku aya nemabhilo aya zvakachipa mabhuku aya less than 6 rand less than 5 rand mabhuku aya animaona tikatenga mabhuku aya nechichi zvinoenda animaona zvinenge zvakato it's something animaona it's something right saka apa patavafudza kapa guys saka imimi modi ini ndakudzai ini ndine 10,000 yangu iri pastikeni guys gokwe nemangwe ngani prime andiziva ari mucomment section imomumu andisendina vachanonga gokwe yacho kuti yaufa reusable sanitary products andimazivi ndeyapai reusable togona kusanganisa ndeyapai vana amavheni imbomirai vana kwekwe kumboenda kumatebeleland imbomirai pachadzoka tichaenda nemaprovince anzi ndezvarini kana zvangoungana hanzi aya anoda kuwachwa achiita here anoshanda zvakanaka here runodoiswa chinhu chine chokunoti blood haribudi masokisi anonetsa manje because vana vaya vanopfeka vakupfeka mauniform akasiyana siyana ka nemasokisi akasiyana siyana saka tizozivi
atizozivi masocks anonetsa notonosvida vachisvika masocks emeruni imotenga ewhite kana kuti anopfeka imekala amene mamistro caps amukutaura anenge ane uyu chinobata kuti blood disabude kana kuti inongoti dende rekuti blood rinobuda. Wimbai Zimuto in the house. How are you, my sister? Wimbai Zimuto, how are you, my sister? How are you, Wimbai Zimuto? It's good to have you here. It's good to support Wimbai. Dr. Dar. Wimbai Zimuto, Achanyira, guys. She's Vakatpenya Pandamuona. Mpeo, my love, never likes Fedway. Mukazano mind her own business. She minds her own business. Wimbai Zimuto. Adipakatpedapa, Wimbai Zimuto, Adipakatpedapa. Ano wangu kupi mamestro kapa ache wae. Ano wangu kupi. Unongo ndibata kuseri haisinyaya. So guys, let's do this. Guys, let's do this. Let's do this. Let's go for it. Let's do this. As we mentioned, Wimba is an artist. Wimba is an artist. Hansi inodama zimi is a problem of water. Ema cup anodama vana vari smart. Ko zvari kunzanda vanhu vari smart manje kumariseva kunoda vasina mvura nesipo vanowacha nei. Vanowacha nei. Vanowacha nei. Anstangire kumbare mbare iri mutaundi naiwe cheri mbare iri marare mnana fantani marare mwana fantani ndio kumbare uko ana fantani ndio kumbare aiweka iwe ndipo na Java kumbare kwa Java vanosvika kumbare kwa ndinongwa ari kumbare stadium manje toda kuma reserve kuma chonyonyoko toda kuma reserve uko harare inana iweka iwe Harare capital city. Wana marere vano hasila chamwana. Lokuma reserve ndo vasingatombosi kuti chipedi chi vanoshasa madende uko. Azvema kapo vanhu vanenge vanozviwisere vanhu katite zvemandikikira tajere mapedzi tajere waya. Katite tajere izvo. Anomaona. Katite zvemapedzi guys. Ati zvemapedzi tajere izvo. Right, saka ru Jobek please mokoleta Jobek mapedzi kana zvita tumite tuma group twenyu tokuti muunganze tunhu twenyu kwete twemakuwa tokuti muunganze mapedzi acho itaisa izvozvo kana nema ball points isa ma ball points ani mabhuku isa mabhuku hanoona. Let's make a difference guys. Diaries yakatouya kuipa. Let's make a difference. We are there to make a difference. We are there to bring positivity into the country. We are tired of these negatives guys. Taneta nevanhu vari kuchema every day. Munozati dzimwe nguva hondo dzamunoona dzadzagaizika vanhu kune kusiri kuda kwavo kuita hondo but hapana chekuita panenge pasina kungotega tingoitawo mafights handi mazviona. Let's bring a change guys. Tokotaka tiri vashoma kudai soka we make it. I was challenged nemukomana nzi elite yayo na elite mukomana yayo murume ari kuharara uko asi ari kunganza mapedzi masanitary pedzi waya mufunge achinda kwakasiyana chinopawo. Why can you not do that as diaries? Moreover diaries munotozikanwa mune mbiri maenda nembiri madiaries munotozikanwa kuti diaries kana pane chigroup chinonetsa chidiki chinonetsa madiaries kunzi munhu wese vashoma asi vane impact zvinozikanwa totozikanwa panoti tine impact chaiyo hani maona totozikanwa kuti tine nyaya tine impact chaiyo. Saka ngatiitei let's bring a change. This is ndo yachati big project yedu for this year. Actually I wanted to do it mchando paya pandaiti ndoda kuita zvema blankets chichipapa but chando chapera. So ngatite zvevana. I think zvevana it will do. Ngatite zvevana. Hanzi kana shema ndavene ngosina muona patapata kaguma kumuona imeno vanhu vaivakira imba mbuya vaivakira imba uko. Hanomaona. She's doing it ari kuZimbabwe. We can do it. Hanomaona we can do it. And to coveridza kutuka kwatomboita mastiti chituka vanhu veva mastiti kwega tomboitawo zvakanaka tombokaviridzawo tibalance equation kwete ngozikana tiri vile zvokudaro but when it comes to kubata vamwe vanhu kana kuitawo chimwe chinhu chakanaka hatina chaunoonga uchiti chindakaita hani maona hapana. Saka ngatifambe nebhona neproject guys. Kana uchifila todawo une mari yacho kusenda 60 rand nepep store ukatenga mapedzi ako anozadza plastic rekwandigikiri you can send direct to me mapedzi aya
tongomaisa musaga chisona chisamujasaga chisona handimaona. Kana ukatenga uri wega wafunga kutenga mapedza wakazvimirira, you can ship them kwandiri nepepsto. Pepsto inoita zvayo mazuvhiki, but zvinosvika because hapana kwekumhanyira, tiri kumbounganidza. The children need us more than anybody else, is true. Tine vana vakarasikirwa nemabereki variko kokuchi, tine vana vane masishinza anorwadza. Let's show them love. Kungotaridzawo kuti tiripo, we are there, and we also love them, we also think about them at some point. Let's do this, my diaries. Anzi imari box. I'm not sure zuwa rekuti box remapeds imari. I'm not sure, but what I can do is unogona ndapa iwopa internet wocheka kana kuti muShoprite kana unaona cash and carry 3-star aripo pa internet kuti box racho remapeds ringakuitira mari riri box rakadaro, unotoona kuti anoita mari. Anmona, right? So tukuita izvozvo zvebhutsu nemapads, bhutsu nemapads. Kana tikazowana mari inenge yabuda, we can add to magroceries toenda kuhome kwete kuchikoro. Tinogona kuenda tumagroceries toenda kuchildren's home kuri kuenda bhutsuku. Handimaona, tovapawo futa radai kunetsa kudhura iri, futawo neraisi yacho yekuti vadye ipapo. Handimaona, tonoita day navo zuva rosewo tichiswera navo vana vachibika chidini, zvinenge zvakanaka. Handitika zvinenge zvakatinakira, zvinenge zvakadaro. Antimaona, right? Ko matambunzi aiwa, musatenge matambunzi shedu. Tikunopa vana vadiki, tovapa matambunzi. Musatenge matambunzi, please. Tengai mapads, kwete matambunzi. Tengai mapads. Saka ndo takuda kupinde munyaya yechitu. Gaituone. Gaitipinde mbona kuti kola avepo ere. Right. Alright guys, I think mapads apa nditika ndakukata ndodzoka nenyaya yechitu guys, ndakukata ndobva ndadzoka nenyaya yechitu, anti musaenda ndobva ndakukata ndobva ndadzoka nenyaya yechitu.